Ndamira pamberi pedera ramambo mutasa. Ndamira pamberi pedera ramambo mutasa. Yesu sande zvechokwadi. Yesu nchataura ndezvechokwadi. Ndikemba charaswa nemhosva. Ndikanyemba charaswa nemhosva. Mwari aribatsirawo. Mwari ngamubatsira. Pamusoro changamira. Ndauyawo pamberi pedare renyu. Ndine mukoma wangu wekubarwa naye. Zvinova zvandandisingatarisiri kuti tingasvika pano. Ndaifungidzwa kuti tichataura tiri kumusha. Tichipedza nhau dziri kunetsa. Ini ndine takabarwa tiri watatu, tiri 4 mumba medu. Umwe mwana wemumba medu mukomana anga ari pakati ndobva ashaika. Kubva kwasara ini namukoma ndo wakuru. Nehanzadzi iri pakati pamukoma neni. Awa ndimukoma wangu, ndiye Saka tadaro takagara kwenguva yakareba semhuri tichingokura, tati namai ndiye vakasara achitichengeta. Saka takazoti tagara mai ndobva azoshaika. Saka kushaika kwakaita mai mumusha mumba mababa vangu ini makasara mine tsvimbo dzadzirimo. Tsvimbo idzi dzadzirimo dzakagara kusvika manje apa ndingati gore rapera. Ndipo mukoma akandifonera achiti baba munini, ndafunga kuti ndakurasa tsvimbo dzababa. Ndikati murasa tsvimbo dzababa chii chaitika? Mukoma akati hapana pandafamba zvikani tsvimbo dzababa dzakashata. Ndikati mafamba kupi? Mafamba nani? Akati ndafamba nemwana wangu musikana wani. Ndikati mukoma, handifungi kuti zvakasununguka kuti mutange marasa tsvimbo. Tisati tadaidza tete umwe ari pakati pedu, ndisu wana tasara wababa. Kanzi kana zvato mautoita zvinhu zvemumashure. Kana zvakatodaro inini kana muchizida tsvimbo dzacho muye mutore. Kati handitori tsvimbo imi muripo mukoma ndi mukuru. Ndobva apesista akati aiwa tsvimbo ini ndautodzirasa. Ndobva vandaidza vazofona futi akati ndatenga jira dema, ndatenga jira dzvuku, ndatenga mbudzi nhema. Saka uyai musi Friday tidini tirase tsvimbo dzababa. Ndikati handigoni kuuya mukoma nekuda kwekuti tsvimbo idzi muri kuti maakurasa idzi. Ndandafunga kuti timbodzoka apa makazvizwa pacho kuti tsvimbo dzababa dzakashata uye timbosvika ipopo tese tiri watatu. Kana tabva tasvika tiripo tiri watatu tozotsvakazve pechipiri nepechitatu. Ndikamupa muenzaniso womwe mwana wasekuru wangu ari kwaZinyembe uko akarasa tsvimbo. Mwana iye akazoti kuSouth Africa akatambudzika akadzoka izvo nezvaagara paZinyembe ari kugara mukadumba mhuri yese yakatisa. Ndikati mukoma munatichenjera kuti tine nyaya yababa munini vari kwaZinyembe wakatambudzika netsvimbo dzawakuru idzi. Madini kuti mimi musiye zvakadaro ende tsvimbo idzi dzisati dzamadzirasa. Takanga ndati inini pakafa mai ndipfuririsa umba yamai musiye zvirimo. Tsvimbo dzababa dziri mumba akaramba akati handidi kuti umba yamai ipfurirwe kusvika umba yamai yakabva yadonha. Iko zvinhu zvapasina chinhu umba yamai yakadonha airamba kuti handidi kuti ipfurirwe. Saka tadaro takazoti mashume pamberi apo papa ine mwana wake mukoma aidonha. Uye ndakafonerwa ine ari kuHarare zvikwanzi mwana wadonha. Ndikati ndikamufonera iye mukoma mwana runzi wadonha kuHarare. Handizivi kuti todini. Inini vandatsvaga munhu ari kuHarare ari ukama. Ndikati endai panzvimbo pakati parunzi pane mwana wedu wadonha ipapo. Saka mukoma wekuHarare apo wakasvika munhu yato amuka zvikanzi wamuka tasvika waenda. Ndikati saka chibatsira ipo please mupeipo mari aende kumusha. Ndini ndakawafonera ndichiti mukoma kurunzi mwana wadonha asi ndaadvisa kuti mwana ngaadini ngauye kumusha kuti kana paine zviri kunetsa tizozwa kuti zvingabatsirwa. Saka mushure mekunga tsvimbo dzaraswa nezvekuti jira rambudzi yatengwa nezvese zvatengwa, inini nehanzadzi hatina kuenda because takati hatizozva pamatangiro azvo. Saka takazoti tati gare takazoti inini nehanzadzi takaenda kuna mukoma tauya pamusoro pezvinhu zvamaita izvi. Tiri kuti tikazoonawo mwana unonetseka mumusha tinozoti kudini. Akati hapana munhu anombonetseka nazvo. Tikati zvakanaka. Ndobva tagara ndofunga pakaita 2 months. Muzukuru wangu ndobva atanga kudonha. Anongodonha zvekuti anongoti ndakamboya naye panapa. Anongodonha aibva angoti zii. Ndobva ndabva futi ndakaenda nemwoyo werudo ndikasvika ndikati mukoma ndauya ndine mwana uri kudonha. Ndauya panosa kuti imi ndimi baba. Iye akati handisiri baba ndiri mukoma wako. Inini handisiri baba wako ba ndiri mukoma wako kwako. Ndobva tagara. Ndibva tazodzoka futi. Mukoma taita dambudziko nemwana uri kuramba achidonha. Saka ndobva tazombodaidzwa kuya pano padare rachangamire pano. Apo takasvika paine wabatsiri. Nyaya yedu haina kunzwika.
Saka wabatsira vakangaripo vakangoti pane nhau dziri kunetsa, asi izo nhau dziri kunetsa tichamboedza kubatsiridza mwana. Kana tabatsiridza mwana, mushure macho tichadawo zoti tizouye kumba kwenyu tikugadzirire. Saka kubva ipapo ndofunga pane we have the third month. Mwana uri ndoita the same thing. Mukoma wangu wakafona kamwe chete kuti mwana uri sei. Kubva ipapo nanhasi haafoni, haadini kana kubvunza abvunza. Saka ndo nyaya nayo pamberi penyu changamire kuti nditsanengurewo kuti tibatsirwe, because tikada kuti tifambe kuti ngatifambe tiri tega ndiri kuona tinotadza kuwirirana, because yanenge kuti apo tinenge taenda kuti ndimi matobvapo kuti maamabvapo kare kare. Saka maakuti ndifambisa momabva. Ndo mashoko changa. Ndamira pamberi pedera ramambo mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvemushataura ndezvechokwadi. Ndikaimba chereswa nemhosva. Ndikanyepa ndichandiswa nemhosva. Mwari aribatsirawo. Mwari aribatsirawo. Pamusoro changamire. Munin'ina wangu watsanangura zvakanaka. Paanga achitaura. Panapa zvatakadaidzwa tsvimbo ichokwadi, ndakati tsvimbo inini wakatanga kunesa nyanga. Kuzamba inyanga pana patiri kuziwa. Ndo chinhu chakatanga hana kutaura ba. Kuti hamba inyanga pana patiri kumbotisvike tese. Taenda tese nyanga. Taenda nyanga kuya hapana chakabudayo. Anditi wakutotuma hanzva dzimwe yedu kuti ende mobate uyo kuti ndiye unazvo. Ndiye une zvinonetsa. Andimuona ti nyanga. Hana kuti pataura ba. Tabva nyanga. Wabva uya futi kumusha na tete kazi mukoma nyaya iri pano ngekuti tinoda kuti mai zvaakafa toda kuti tiite chenura yamai tibva taita tsvitsa yamai. Ndikati munaziva kuti ndiri wechechi, inini mungozondoita ini makagara apa ngoti ndiri munhu wemethodist. Mungozondoita ini makagara apa zvamunoda kuita. Wakati tapedza munin'ina wataurwa pakati pedu wakashayika kwatira kuti tafuti nyaradzo aminikani chenura netsvitsa. Ndikati zvese izvo munoita henyu. Handiti ina nomboramba kuti musa wake umba yamai ina handine pakatoitawo padondo udava kuti tiri kuakaumba. That was a different story altogether. Wasutira zveumbaba wakuita zvechenura, masoko echenura ndio ndakati munoita henyu asi inini ndi munhu wechechi. Handii mapaona zvakanaka. Zvino tavauya futi kuwabva amangara futi kuno kwaMutasa. Musi wa1 tatiri panapa. Hana upataura futi musheba kuti chiremba wakauya pano wakati ndinoda kutanga ndaatenda mwana uri kurwara. Takagara futi po panapa. Tabva taungara panapa. Musikana abva adaidzwa. Toti mwana muzukuru wangu. Kwazi iwewe ndiwe uri kurwara kasi wakuru wabva wadaira kasi ndiwe uri kurwara. Ndiwe uri kurwara. Uri kudini? Ndichiremba wakabva kunyazura. Kana ndisingakangaidzi. Kuti handizivi hanazotora maparticulars awo. Kwazi izwai uyu mwana uri kurwara isatanism. Panapa hasi kududza baiso. Isatanism iyi. Vataisirwa foja mumako. Nachiremba uya. Neshizha remuhacha. Kwazi wida ifoja kudai kuti dwi. Tavata wida foja redu. Tese tikapera kuotsira. Panapa. Kwazi hapana one mhosva. Imimi muri wadoko netsvipo dzana baba wenyu hamuna saizi nadzo ba. Ndichiremba wemukadzi wakabva kunyazura. Zvakanaka. Tibva tandobvunza kuti hatizochawirirana ba chiremba. Wana upera kutukana zvakuti ipo pana musi wa1 April. Haachadi kupadudza pa kuti takazwa kuti mwana satanism. Kwazi nonga vatora mwana ndipei mwana ndiende naye kunyazura ndichiremba. Ndinoda 150 yekuti muchengete mwana wenyu ngoti ndoti ndikarapa mangwanani ndikuda kudaidzwa kana ndimambo ndoenda ndozandira pazvimanheru. Ndiri pamene kuti musazomubvunza kuti ndiri kunyepa here. Zvino kubva ipapo waenda ikokoko ndipo ndiri kuzi handisi kufona aba. Ngoti inini ndinofona sei iye vatora wana wesawa wonotaura zvaarutaura. Iye zvino hatina kuchingamizana. Hatina kuchingamizana kutoti kunga kundiakiza kuti inini ndine zviro zviri kurwadza. Ndine mwana wangu manje wakadona. Uyu mwana wangu wakadona. Asi handipoindi munhu ba. Kuti iwewe ndiwe wakonzi. Uyu wakadona 2 days ago. Ndinoenda kuclinic. Ndinoenda kuclinic kazi we are suspecting
kuti ipfari. Saka ine sindaona mari kuti ndiende kwa doctor. Ine munhu ukati wewe warwarirwa wakutonongedza kuti uyu. Ndaonongedza kuti uyu ndiyo. Ndizve uyu wangu baba munini uyu. Wakati tiri tadaidzana titega. Uyu uri pano unozi Givia Zimuya. Kwazi zviripi ndakaona nyoka mugarden. Ndezi ndaona nyoka mugarden. Ndizoti matre nyoka yacho yapi? Kwazi iyi yapani. Ora muri kuona kuti mweya wakuzvarwa mukati. Azviitwa kwazi ndakaona nyoka. Akutorawo point yake tiri mudare kwa Zimuya kwacho. Uyu pano unozi Givia Zimuya. Kwazi ndikuamba ndinoona nyoka. Ndizvere mazishe waye kuti mukaona nyoka tabuda panapa maakuti ngeye munhu. Ndizvere. Ndaguba changamiri. Uripo Givia wacho. Right, anyway, nyenyu right. Nyenyu ainomanyokura basi. Because isusu mtemo wedu ndekuti kana inyaya yechitendero munhu wese ane right yekupinda chitendero chaanoda. Isusu hatikwanisi kumanikidza munhu zvaasingadi. Asi chiripo ndechekuti munhu anokupa blessing yake yekuti ichigo ahead ndiripo. Izvozvo zvinoita. Because chiri important ndechekuti pamuda kusolva problem yacho mumboti pamwe chete. Ndo zviri important izvo. Kuti muri here in agreement yekuti tine problem yakati. Because as long as you are not in agreement yekuti tine problem, umwe paroti pane problem, umwe achiti hapana problem. It means kuti kwamuri kuenda hapana. And don't be too suspicious. Netumwe tunhu tunoitika muupenyu. Ngatisangofungira kuti vanhu vese vakafa, the next thing munhu kana angofa watoshata. Ayo. Wamwe muri kutoita mari nevanhu vakafa uri kupai mablessings nekukuchengetai, midzimu iri kuchengetai muchiita mari. But vanhu tine belief yekuti munhu akafa watoshata. Ayo. Anoshata kana wakamukanganisira. Kana wakamukanganisira anouya kuhope kana anoita chipoko. But kana asina dambudziko nemunhu, munhu anozvizororera hake. But isusu tine atinoti macultural practices. Zvatinoti kana munhu afa, chinhu chatinoita chii kana munhu achinge afa. Kana munhu achinge afa, isusu pachiwanhu toti munhu anobikirwa chenura, anobikirwa svitsa. Ichi iyo, it's a practice, it's a cultural practice. And saka we cannot run away from that. Ndizvo. Saka asikana munhu akati aiwa doro ngaribikwe. Asi ini ndandimwe hangu doro racho. Nenyaya yekuti chitendero changu achibvumiri. Hatingati munhu ane mhosva. Because ndochi ibelief yani yake. Asi dai munhu nditaura kuti bamba waka wasiri kuenda kuchechi wanodzutura. Wakawanda vanopinda Methodist wanomwa. Asi wachipinda Methodist. The advantage ndeyekuti Methodist haisi chechi yemweya. Yekuti unokwanisa kuti usvika padova watati bamba makamwa. Bambo makadini? Bambo reurirai. Haiti izvo. Asi wamwi wakawanda. Mumachechi anozi hatimwi. Handizvo. Handina wendanongedza. Asi ndandotaura kuti warimo wamwi. Apa ndawedza kutaura chiya. Ndawedza kurakidza ukosha nekushaya dzimwe nguva kukosha kwechimwe chinhu. The fact yekuti mwana kwasa kumwa achingoenda kuchechi muchipinda pese muri wabvuyi mese. Asi achivhiwa kuti ndiri mubvuyi asi ndiri umwa. Asi chechi haibvumiri kuti ndimwe. Iwo uchizviziva zvocha kuti ndinganomwa. Asi tiri kuimba tese tiri kurova hosho chese. Asi chiri kuitwa pari hapadini? Hapana. Ya level yekutenda kwako. Kuti mukutenda kwangu doro rinondikanganisa chii. Ndo zvapo chete. But ini ndiri kuona nemukuru muri true. Chirungoda kuti mubatane. Kuti chamaronga kuti muite muri true. Chiitwe. Muchasadza mobva mutsika yekuita zvokufungirana. Pane nyaya yekicheni yamai. Andizvo. Tsvimbo yacho kana pasina kitchen muda kuisa pai. Muda kuzisa pai. Chiwanhu chedu chinotaura kuti kitchen tsvimbo dzinogara pai. Mukitchen ka.
asi mukicheni macho munofanira kupota muchipuswa moto andizvo ndochiizvo ndochiwani izvozvi tsvimbo dzamuri kutaura idzi dzimbo ripi ndikapindira pindira tsvimbo idziripi tsvimbo idzi ndipo takatsvaka mubatsiri akati tsvimbo saka muri kunongedzwa ndiwawo kuti makaipa inyaya yetsvimbo hadzina kuchena dzakaraswa akarasa tsvimbo ndiani ndini ndakarasa ndiwo nemhosva nekuti ndiwo akarasa tsvimbo ava vanhu vakarasirei tsvimbo paine vari kudzida vanga vari kuramba nguva yacho chitendero chako iyoyo hachikubvumiri kuti chiwanhu saka there was no need for you kuti ubate chiwanhu ka uchinochirasa pamusoro wechangamiri aiwa iwe wati unoenda Methodist uri mubvuwi hauiti zvedora hauiti zvechiwanhu asi chakazokupa simba rekuti ubate tsvimbo dzechiwanhu kunoisa mataka kana kupisa simba iroro wakariwana kupi hari dzangu ba saka wakadzipisirei ndakataura kuti uya ndinoda kuti ndirasi handi dzake handi dzake tsvimbo nedzamai nani nababa wani wedu baba wani wedu muri wangani tiri wairi then why did you make it a personal decision kuti chinhu chababa wedu uenda kupisa uri wani ini ndakafunga kuti zvendamudaidza achiramba kuuya izvo akadaidza ukamudaidza akaramba kuuya handizvo zvakangofanana newe zvawakadaidzwa kubika chenuro wakaenda aiwa haina kubikwa haisati yabikwa saka wakaurawa here aiwa haisati yauri kubikwa bachenura ndati uri kuenda here kobika chenura kupi ndiri paumba aiwa paumba pedu ndiripo basi ndinge yababa yakanaka tsvimbo ndizinazi ndosaka vari kunongedzawo ini matishi unakumira asi tsvimbo dzake tsvimbo ndizati ini ndiri kunamata ndakubvunza tikati nhasi uno enda wabike chenura endai mobike chenura uri kuenda here kuri kubikwa chenura ndinoda kubika wanobika ina sandibati izvazvo ngawabikawo ndakadai ndiwe kumbobhema foya muhachakaii asapasapa ndiwe kakabhema foya muhachakaii shuwa munhu wemethodist ari kubhema foya ndamanikidzwa sewamangara wamangara uyu ndakamanikidzwa wakauya iye zvodara ini ndandiona ngesamuel anonditaura ndikuya kuno izwai bambo ndikuteerera let's be consistent in our beliefs andizvo let's be consistent in our beliefs ngatisati chimwe chinhu ndinobhiliva chimwe chinhu handibhilivi kwandine interest ndobhiliva kwandisina interest handibhilivi no it's wrong kana mafunga kuti muri wechechi itai zvechechi musamixe chechi nechiwana kuti mati doro handimwi asi fohya ndinopema doro handimwi asi fomu handifohya ndinodini changamiro takamanikidzwa hakuna murume akakura akasimba akangwara kunga imimi angamanikidzwa so easily kumanikidzwa hau akakumanikidzai hau wakati mese muri kuwazimira ndapiwa fohya tese awanga aripa katika you had the right kuti handibhemi chakakuta sei kuti muti ndinoona mata handibhemi chii dama kandibatsirawo mambo mamuripo dama kandibatsirawo mambo muna makandibatsira mamutoripo mufundo ini ndikubatsire nandiripo here ayo mamuripo changamiri nandiripo ke but imuri kunoka saka ndakubatsira makazoya migarawo here aiwa kuti izwai bambo alright napazwa bambo this is a family problem in order a family solution tizwa handiti ngatimboise zvese kusaidi ndinogara ndakataura nevanhu mune mapostori handikamaona mapostori ava ndeko kakanjanda aya maona ndeko kakanjanda ka aenda kushato kupi kumba asi mapostori ajohani chi mananga aya maona adapa sendini murodi
ini ndichitaura naye wakati shumba munhu anouya kuchechi akachena. Murikuzanitaura? Ndiuzwa. Kana kuine munhu ane kuchechi kwangu ane chinhu chinoda kugadziriswa kuchiwani, tinomupa mukana wekuenda kugadzirisa kuchiwani. Wozodzoka muchechi adini? Achena. Musatore chechi kuita nzvimbo yekohwanda. Musahwande muchechi, chokwadi chinobuda chete. Tichataurira mufundisi. Mufundisi ndio zvandataurira. Izwai ndikutaurira. Ndotaura. Mirai bambo uyai apo. Ndiri pano. Bambo uyai apo. Mufundisi wenyu ndiani? Ndi mufundisi Mavungwa. Ndi mufundisi ani? Mavungwa. Mavungwa. Ndipeyo nhamba dzake dzefoni. Ndida kumutaura kuti mufundisi Mavungwa, ndinoda kumbongoresa mutendo wako mbichana. Wozodzosa hake kuchechi agadzirisa nyaya yake iri kuno. Handizvo? Ndizvo. Saka tikuti bambo, pamuri kubva panapa bambo, ngatibatane nechini muning'ina? Ndimukoma? Muning'ina? Muning'ina? Munoona chikakawanda kacho zvinokonzeresa problem chii? Don't involve too many people. Kana muchiita chinhu chenyu. Munozwa? Argument between two people is easy to solve than an argument between 8, 9 people. Because chakuitika munhu umwe naumwe pa8 pa umwe naumwe ane mafungirani. Pamuri funga kuti magona, umwe anoti aiwa ndipo matanga kutadza. Pamuri kuti matadza, umwe anoti ndipo magona ipo pa. Andizvo? Saka ini ndikumbira kuti chimbosiyai wamwe ese kusaidi. Rongai muri 2, mukoma nemuning'ina. Kana paine umwe muning'ina aripo futi, kana mukoma kana hanzvadzi kana chii, tora nai wana wani? Wanyamunhu, muridzi wechimbo dzamuri kunetsana nadzo. Waridzi wechimbo. Wana wechimbo, ndimi wana wechimbo wasara muri 2. Pamwe kuti mudai bambo, chimbo yo mururamba nhasi ndiyo yakakuchengetai. Chimbo yamuri nhasi yamuchadi kubata ndiyo yakakuchengetai. Ndandapumwa zvindiwa. Aiwa. Saka iye kuchapumwa chisiyana ichi. Wongondipumha. Aiwa, iye tatopedza bambo. Wakashata yo. Mukoma. Chizwai mukoma. Takutangira futi nhasi panyowani. Anisoke. Imi mune muning'ina wani? Wenyu. Handizvo? Endai mogadzirise musha. Kana paine zvida kuitwa nenyaya yetsvimbo, zvakawanda zvinokwanisa kuitwa netsvimbo. Kana makaenda kutsvimbo korasa, kana kuti chii, munokwanisa kutsvaga imwe chii? Tsvimbo. Inorevererwa muchikuwa. Kuti wana mai we, tanga tafarisa. Ubva tatora tsvimbo yenyu, ubva taenda kodini? Korasa nenyaya yekusadini? Yekusaziva. Zvino tadzosa chii? Taanayo. Mochiita zvamuda because chiri kunetsai chinhu wani. Muri kufungirana kuti tsvimbo iyi pane umwe akabenefita neumwe asina kubenefita. Igone. Pane uri kufungira kuti pane umwe zvinoitika akawanda izvi. Mumhuri chaibo umwe akaita majinzi ekuti anoprodusa wana vanogona. Umwe obva aita majinzi ekuprodusa madofo. Handizvo? The next thing pakaita chinhu chaicho, kanhu kadiki diki kamunofunga kuti hakana basa, wazi mazviona, ndozvikurisa wana wangu madofo wake wachigona. Asi uri ukangana kuti uyu iye majinzi ake agara ane wana are IQ yawo iri very high. Memory yewana wako neyewake zvakadii? Zvakasiyana. Mwana wako akawerenga chinhu after 2 minutes anenge atokanganwa. But weumwe akawerenga under 5 years kuti achikanganwa. Zvatodini? Zvatosiyana. Hapana aroya umwe baba. Asi iwewe baba, uri kukanganwa kuti pfungwa dzako iwewe, ropa rako ndo rakaroya mwana wako. Majinzi ako iwo ndiwo akaenda koroya mwana. Majinzi eudofo hwababa avaenda kudzika kuenda kumwana kuti mwana aite futi dofo, nemuzukuru avaenda futi dofo.
kuti sekuru basa rake ndere kusona bhutsu mwana wabva yakotora trade yababa yekusona bhutsu muzukuru wabva wabva atora trade yasekuru wake chaiye kusona bhutsu waisa udofo muchii mwana umwe wabva aita ndidhokota mwana wake uyu umwe wacho ndiloya mwana waloya ndiinjiniya uyu ndinhingi uyu ndinhingi zvakadaro majinzi ari kudini ari kudzika kudai ari kudzika akadaro haisiwo mhosva yakoba haisi tsvimboba yakonzeresa izvozvo iropa rani rako zviandastende dzimwe nguva iwe kuipisa tsvimbo iyi chawanga wasangana nacho chakabva waita simba rekuti ndakuitora ndinoipise hatina kupisa wakadini takaisa kumataka saka iriyo pamataka munhu wakaenda naye unopaziva paakaisa saka imimi chiita iso pakanaka ka chironga ine munin'ina wani uyu muri 2 modaidza munhu wenyu maita raguti uchiri mupenyu wakaona wada kuzozvitsvaga munhu wacho atofa torarai nemunin'ina motsvaga munhu wenyu moenda kotora tsvimbo kwamakaisa kupi kumataka matora tsvimbo kumataka chibva mabatana muwake kicheni yani yamai moisa tsvimbo imomo asi musha uyu haufaniri kugara uri wetsvimbo chete because unoita ngozi ikagara kicheni yo isina chii isina munhu zvitori nani kuti mupe munhu musha iwowo muzukuru anoda kana kuti wamunochuza kuti pastendi yambuya nasekuru dongo rambuya nasekuru wogara imomo wosimudzira musha wani wambuya nasekuru asi tsvimbo kuziva kwandinoita ikazi iumba yekumurambi yasiyirwa mukomana mudoko anoita hondo because anoti ko inini mukuru mandishorei imba yekumurambi ngeyangu nekuti ndini mukuru asi nhasi itsvimbo iyi ndinoziva inini pachiwaro kuti tsvimbo inosiyirwa mukomana muchii mukuru haisiyirwi mukomana muchii mudiki saka mukomana mukuru apiwa tsvimbo instead yekuti aise tsvimbo mukicheni make akafunga kuisa tsvimbo mumataka akamuona muri kuzvidaidzira chii nyangwe muchina madhabhamu kungotora tsvimbo inotaura nemunhu here pfe muchi yakagarayo tsvimbo haitauri nemunhu andizvo ko makadii kuti maina baba wari wapenyu baba tsvimbo yanga iripo baba aripo makadii kuti baba tsvimbo yaiti diba isiyai mairasa ndipindure changamiri zvatotanga ndaregera basa ndio pandauzi ndimuroyi ndiwa 2019 hazvina kumbotaurwa ba izvozvo ndazwa kuti masi maamurei muri masiya basa ndopabvanyaya ko pamamuri kubasa sei what we were very friends saka because mauzi murume hamusina mari hamusina mari vari pana saka waroi wese hawana mari munhu wese ukandokura wamuroi ndo zviripo wamuroi wokuti wakura no it's okay tatoizwa ndiye zvokuruwa chizwa yemukoma hama inhikiti usazokange tiri tese ndiriuzwa hama inhikiti usazokange one day you need each other chiwanu chedu ndo zvachinotaura bambo mukafa imimi muchawigwa neuyu hamuwigwiba imimi uyu asati asvika uyu haasi kuzowigwaba uyu musati masvika nharaunda inomira kuzi izvi zvike zvinhu zvekutamba izvi zvamuita izvo murikuita izvi kutotamba yenyu kwamuita hapana anoritara guwa bambo musati masvika saka chiimajina yekuti maakuda kuzotara guwa remunhu afa asi muri mupenyu manga musikataudzani nezvinhu zvamaikwanisa kudii kutaurira muchigadzirisa newana this is a family problem ndosaka ndati muri 2 ene mugare pasi the 2 of you mwezotaura muri 2 then mapedza imimi zvamune mawirirana mozodaidza mhuri dzani dzenyu
mochidzitaurira zvamadii zvamawirirana kuti takudai takudai. But chiri at stake right now inyaya yemhuri kuti mhuri igadzikane. Zvinoda kuitwa mumusha ngazviite sei? Ngazviitwe. Kana zvaitwa muone kuti ndo kune dambudziko ere kana kuti handiko kune dambudziko. Because munokwanisa kunga muri kufunga kuti kuchimbo ndo kune dambudziko. But kuchimbo hakutorina chinhu. Amukoreza kuti usaizwa. Saka itai kuti maavenues ese svikai. Mutsvage chaiyo chaiyo pane chii? Pane dambudziko. Izvi zvekuswera muri kuengana zvina zvinobatsira. Iyo zvingazi mukoma wenyu muri vangani mumba menyu vasara wapenyu munoti chii? Tiri tu. Muri tuka. Sei musuri ndiri wari? Ayo tiri tu zvina iyi. Aiwa. Ndoda kudza ndikurakidzei kuti muone kuti you waste your time muchiwengana asi muri supposed to love each other because ndi masara muri tu. Chakuda kuti ndikuonesei muri tu varume imi. It's either muri kuuraya musha, muri kusiya mauraya musha, muri kusiya madivide marelations mumusha. Muri vangani? Saka my appeal to you, go back, sit down the two of you. Itai zvinoda kufanira kuti zviitwe kuti mhuri iende chii mberi. Mweya wakufungirana chitosiya zvatopera mudaro. It's history now. Hapana sekuru. It's history now. Sekuru uri pano. Aripi sekuru? Uri pano sekuru kurewa. Sekuru. Sekuru ngawabatanidze mhuri. Sekuru ripi? Sekuru kurewa. Ndiye mhuri. Awaripo. Sekuru kurewa. Oh, ndiye sekuru ndasoona sekuru anobvira kudhara runyemwerera. Pamwe pamambo pamataura pane pamwe ndisina kuzwisisa. Yes. Patsvimbo yekuti ida kudzoka zvekwandiri kana kuti yangaiswa mukitchen. Ndati tsvimbo iyi yanga iri yechii? Mani ngeababa ndingati Itsvimbo izvezvo. Gano. Igano netsvimbo. It's cultural baba. Hakuna musha usina tsvimbo. Nzvimbo dzega dzega misha. Izvo mushaizvo wanga varume swa apa. Wese madango wese varume muri kuona wesa. Wesa wane tsvimbo wese neuta nemapfumo wanazvo zvemisha. Kana usina ukafuma apa tinokugadzirira. Totokugadzirira Uri box. Totogadzira kakadai katsvimbo dzaka. Dzadzi dzangu ngidadza ini dzangu. Ndingada dzangu. Azava vaina handisi kuda. Izwai bambo. Izwai bambo. Ndosaka ndoti don't contradict yourself mubelief yani yenyu. And you cannot say kuti tsvimbo dzababa handidi asi dzangu ndiri kudzida. Aiwa hazvitauri chiro. Mune here chamuri kuziva patsvimbo dzababa chamuri kuti hachisi right. Ndipo ndataura kuti ndakaendeswa nyanga. Ngenyaya iyo iyi. Ndosaka ndatika kana paine kasuspicion muri kuzwa patsvimbo dzababa anditika fambai nemunin'ina wenyu gadzirisai sekuru. Muri kuzwa sekuru nyaya tuzwa. Basa renyu sekuru imimi handirero ngoti kana masvika moto wazukuru ndauya motengewa doro Castor motengewa Folger Everest mapedza sekuru tine zverangu tamusuma mamatogara. Basa renyu sekuru pamwe pacho is to solve ma problems ari within mhuri yenyu. Like iyo baba muna wazukuru wenyu tu wasara. Anditi basa renyu ndere go between mubatsire wana ma problems aripo. Problem iripo yawana inyaya yetsvimbo yani yemuzukuru wenyu. Andizvo. Saka tsvimbo it cannot be an issue. Anditi tsvimbo haingamboiti an issue yekuti ingabva yaiti vanhu upenyu ungabva wati vanhu tatowengana. Andizvo. Saka ndiri kuti wana wenyu avari tuwa kana wari kufamba fambai nawo imi musekuru. Asi mabva panapa ndemugare nawo pasi muyase kuona kuti muri kutangira papi muchienda papi. What's the first thing chamuda kuita? Muchienda pazi next, muchienda pazi next, muchienda pazi next kusvika maproblems ese amufunga kuti nawo aita sei apera. Wana muni imimi mune wana muri wangani? Uyu ngaabve uku kwamuri kwamaenda muri watatu achinopa feedback wana wani wake. Uyu aendawo achita same thing kumba kwani kwake. Andizvo kuti watowanawo waramba wari in the picture wese wari kuseri kuti maproblems atiufungira kuti ari parikuita sei ari kugadziriswa. Kana muri kwati zvapera call your family together wese wazukuru wese wazukuru no tagadzisa chakati takadai apa tagadzisa takadai tagadzisa dai nyaya dzapera. Because right now izvizvi wana wake wangambowirani neuyu newe ava patone mugano pakati which is wrong. Saka maona kuti mweya weuroi uyo wabva wazotoita wese because uroi wakubva kuna nababa wakupinda futi kuchi kuwana. Because the next thing uyo aruzi muroi anditi akafa uchazga pano wasirwa uroi anditi wotanga kuoneka pawana wacho twakati fanana nababa kaitire kake ane musoro wakafanana nababa ndeupi
kuti uyu zvikazi ndiye ari most likely ungasiyirwa chii andizvo maakutodzikisa chituko chichidzika nechii which is not right. Ndotenda Changamire chechi awa arikuti chechi awa ngatimboise pasaidi tomboita izvi zvipere wodzokawo kubhandiriya rawo ndofunga Changamire ndatenda nekutonga mani ndakutonyatsoziva zvemataura ndanyatsozvifarira chaizvo because dangwara vanhu vanokwanisa kunga wanzwa kutaura kwamaitaka ndandakagarawo kwasindaziva kuti Changamire mutaura zvinhu chaizvo zvisingaputsi hamuna kuti kuwakanisa in between asi manyatsotsanangura zvaro garai pasi muri wangani muri waviri mukazoita wechitatu kana wechirongomuna pakudini pakushata. I think this is fair judgment yemaita Changamire. Asi ndingokumbira kuti kana muda kubatsirwa paine pamwe pamuri kufunga kuti ini chandaona imwe suspicion iripo ndekuti avo vakuru vakanzi nemunin'ina ngatiende takadai vanobva funga kuti munin'ina anogadzirira bhora kumberi kare saka let's avoid that suspicion. Pamwe pacho pamuda kubatsirwa come to us isu tiri maneutral guys tokutaura kuti achimbopinda apa chimboendayoko zvinhu zvenyu zvogadziriswa hatidi isusu basa redu hari kuona misha iri kuparara hatidi iyo misha inofanira kusimuka. Pamusoro Changamire, yes ndandichida kuti tiri padare renyu Changamire ndibvunze mukoma wangu kuti izvo ari kuti anonamata munhu wakaenda korasa tsvimbo mataka takazoti ngetiti rewind timbodzokepo timubvunze kuti mudikani izvo wakarasa tsvimbo mataka isi tasangana nedambudziko remwana ari kurwara munhu iye akataura nemuromo wake akati ndaitozviziva kuti muchasangana nedambudziko iri saka isisu ininiwo semunhu ndakafungidzira kuti mukoma wangu wakatora hake tsvimbo dzababa kunorasa asi pane zviripo nekuti mukanzwa kuti pane munhu adonha kana dai takagara padare panapa munhu akatambira foni achizwa kuti kana kuti mudzimai wake kana kuti murume wake adonha pano hagari because kudonha isaini yekuti po munhu anogona kubva andonyarara ipapo. Magariro atakaita panapa munhu akazwa shoko rekuti munhu yasiya kumba wadonha unogona kutadza kuonekwa kuti panapa ibva atodini atomhanye kuti ndakuna watenda kune munhu adonha. Saka mukoma ari kutoita zvekuseka hawo nekudonha kwanu murume ari kupindira ruseka. Saka isisi kuti kana tiri kuti ngatigadzise zvinhu handidi kuti sematauro ari kuita kuti ati mwana wake uyu adonha ini ndofara. Ina ndifarire kudonha kwemwana wangu mwana wangu mangwana akafuma asipo ini ndinogo to cater for the family yacho yese. Saka ndiri kushaya kuti iye ari kuti akaenda kunotsvaga kung'anga wakatanga kung'anga first gwanga akanzi inodoti apiwa abhadhare mombe kung'anga asi kuti unoona mati kung'anga ndiko akaenda achinzi ndoda mombe akandudza kuti ndoda mombe achizotizve pechipiri pacho akatenga jira dema nembudzi nhema mbudzi nejira dzvuku akasiya acheka mbudzi yacho ropa racho rikawerera akasiya afukiza ipapo. Saka ini ndiri kuti ndikandatarisa chinhu izvozvo ndozoona mwana wangu watangawo problem ndinoti ndaakufungidzira kuti ndiye ane asi ndiri kuzvitora hangu nenzira yakanaka. Ndosaka tatika zvakaitika zvese izvo umwe naumwe anga ari kutraya imi mamuna kuzotaurawo hinyu zvenyu zvamakatraya kusaidi kuti makazouraya mbudzi iri yewhite here kana kuti yebrown. Saka tiri kuti izvo zvese ngatiite sei handizvo izvo zvese ngatiite sei ngatichimbosiye handizvo zvakatodi izvo zvakatopfuura. We want kuti paite chi let's have a new start titangire sekuru ngawakudhairektei sekuru batanai nani tibatsire vana tibatsire zviri kuitika so that problem dzese dziite sei dzipere handizvo. Saka tangire panyowani pamuri kudhautana titsvagei mukangona tapa tiri kudhautana titsvagei ndo basa redu tiripo we assist you. Ndotenda changa asi ini ndiri kufamba ndine ari kurwara ngoti manzo ari kutaura kuti ndakazongozwa ndakatoshama ndatoona yasamoni hazvishamisi ngekuti ari kuzwa is because angamukona nyaya ipo makafamba chi mega mobva mataurirwa zvamakataurwa muri chi mega mabva ikoko uya kona rasamoni handiti kwari akutotaura kuti saka kwamakafamba makazi ndini izvozvo maindoti it's wrong. Yaiwa it's okay tikuti isusu kuavoida zvese izvozvo handika sekuru wapo handika chibatanai nasekuru muri watatu muri 3 ipapapo itai zvinhu zvenyu fambai mufambe mese muone kuti problem iri papi. Munozwa kuti kana muri 3 kudai nyangwe ikazi problem iri kwamuri imimi muri 3 kudai munokwanisa kutogadzisana muri 3 ikoko motogadzisa zvinhu zvenyu vanhu vese vasingatombozivi kuti pane abatwa pakati pedu anga ine problem yakati motogadzisa muri 3 asi ikawa ita vanhu 15
ikaita vanhu 15 inosvika nhasi uno inosvika nayo kuuk kuzoabata atazomubata nhasi angamona ndinotenda hangu kushamira gutsikana ibambo tikuti isusu kana musina kugutsikana ka kwamuri kuenda ikoko let us assist you isusu ini kubvapo takapiwa chiremba nedare rino hapana kumwe kwandakazomboenda izvo tatozvizwa izvo tati takudii tangazve takutanga panyowani tigadzirise sekuru achitidini achitungamira ende sekuru chibva manyoresa nhamba dzenyu apa ndoda kuti afollow up ndozva kuti sekuru maapapi marongei madii yes mataka tsvimbo dzabuda here mataka kicheni yavakwa here saka tsvimbo idzi dzena kundonyurwawo madhaka tsvimbo munhu akaisa tsvimbo azari kuzikana ende ndazwa futi pautazi wetsvimbo zvakatotaura kuti nduzviziva kuti tsvimbo muchazonetsana saka wagara ari reda ruziva kuti tsvimbo dzichanetsa saka izvo aripo chendaimo mutaura kuti dzanetsa manje mobudisa tsvimbo mataka dziuye dzipinde mukicheni sekuru ndii mune responsibility yo yekuona kuti tsvimbo dzabuda mumataka andizvo tsvimbo bambo hazitauri nemunhu ba muchataurirwa kuti tsvimbo idzi dzakanaka kana dzisina kunaka dzokirinwa andizvo kana dzisina kunaka tsvimbo dzinodini dzinogadzirwa kuti dziite sei dzinake moturika tsvimbo mukicheni zvapera asi kicheni kuziva kwandiroita musha unoita kicheni isikapindwi kicheni iyo ndeyengozi kana zvidu zvinhu zvambuya nasekuru zviri genuine riri dongo rambuya nasekuru wamwe tinotomarwira madongo anambuya nasekuru kuda kugara ipapo ndopaigara mbuya wangu andikutopada asi kana kwenyu kuri kushaya muzukuru ari kupada kubva pane story gadzirisai nyaya kuti pamusha apa ngapaite munhu ngapamboshayi muzukuru wana anoda kudii anovaka hake musha wake ipo wogara ipapo asi muzukuru kana agara ipapo handiwo muri kupa tsvimbo tsvimbo dziri kuenda kumukuru wemusha ndokunogara tsvimbo kana kumukuru asingadi muning'ina tsvimbo anokwanisa kutora achichengeta mumba kwani with your blessing I will do so. yes I will do so. with your blessing Yes. handina problem but ndikuti mutemo unoti mamukoma azishona inoti baba kana maendesa tsvimbo kwa baba munini maendesa ukuru ndo kwaana baba kwa Ndiye wababa. ndamupa aiwa pane kupaka kanaka kana kupaka kuna mwiri kwa murura tize Alisutiza wewe. ayo izwe babo hatusina kuhandirana ba ndiwe mukuru hata kuhandirana ba mukuru ndimi bambo mukuru ndimi bambo chengeta zvinhu zveukuru mangwana zvinokanisa uyu unofamba kuzwa wakapamba wakapamba ukuru anotanga kutora futi ndimi notanga kufamba utanga futi akanditora akatora zviro asi ndini mukuru Abusoro changami. Ndine 1 or 2 words. Ini nandi ukumbirawo kuti munina wangu haafiri here kuti zvakataurira wana unofanira apologize mukoma. Amukoma, sorry for that. Not only kuti kunditi sorry ngemuromo. asekuru uripo muda sorry ngei So kundoti sorry because masoko ane wana umu haana kumira mushe. aiwa Akataurira kuwana. ndo saka ndati Kana wangu uye uripa unozviziva mwana wangu. aiwa Kukumbira. ndapazwa bambo kuti tapazwa ndo saka tati pakati penyu tiunze ani sekuru handiti taunza sekuru basa rindi kuti pamusangana muri vatatu mukoma zvakaitika sorry saka iwo mukoma kana ine zvawakakanganisira muning'ina wangu sorry ngatiende tochidii mutangirai pamwe Brazil anomboseka padare ramambo. Kwazi ndaseka kudii? akusekeiko mudhara Kwazi waseka kwazi mukoma wangu waseka. alright Ndaseka. alright right saka sekuru chienda henyu